Tim, music yes ya murukunzo mchonzaona shange vanapoka vachionere watine Zimstar. Tina DJ Zimstar ari pa desk ari kukonzeresa izvezvo andirika. Tiri pano pa still. Ngoma dzichitsva handiti musakanganwa kuti Zimstar ndiye ari kukwenya marimba, ndiye ari kumhanyisa dzese dzinopisa handirika. Very soon toda kuti mukandirawo mabattles nevanopisa vari kumusoro sana watondinzwa handirika. But wakatonditeerera urikutoziva kuti marovera ari kuita akurova malevel ana. Pedza wega uri pasofa ipapo handirika. So get ready boys for Malcolm X. Rimwe zita raanodedzwa naro ndere kuti chii? Mamutsi, munhu wese ngati mamutsi. Aiwa, muno macheche munorwa zvechisaladi ba. Zvechisaladi. Mababy muriko here? Vana amai muriko here? Boys dzacho muriko here? Madara acho muriko here? Regai tikuvigirei mamutsi and the likes achiri pa music iri classic iri teerera unzo yoga. Say mamutsi! Malcolm! My name is Double MC or Mamutsi. We want to thank Sugar Diaries, Still Records, Fanwell Tech, Ayosa, Sigar Photos for the lighting, Sasa Munyu for the lighting, and DJ Zimstar. What's up, one? Better late than never. You know it always goes off when we're there. It's wild life. Danke.